social media mandinoswera ndichiona kuti nyaya dziri kufamba sei. Aiwa, ndinayo nyaya ndiri kufambira zukuru. Nyaya iyoyo ka ndiri kunatsoifambira zvizere. Ndoda kuzokupai detail rakakwana. So terera detail rakakwana ka panapa YouTube rinonetsa. Panapa tinongokudzai zvavataura. But detail rakakwana ka kana unga usati wafollowa nekulike wa Facebook page neInstagram account yedu yakanzi Saint TV official nekufollowa Saint TV pa Facebook anditi enda unoita izvozvo muzukuru because unosaririra mafaira evidence chiera anditi faira evidence chiera nemafotos emba make mari kugara ndinawo anditi ndinawo azukuru maititi vari kuti ndiri kuda mafotos chichichi indinawo panapa ndoona mamwaya panapa nekuda kwekuti vari kumada kandi mamwaya koti faira rekuti zoni maititi vachiri naOB here kana kuti zvakadhakwa ndotori naro neevidence neproof manzo iya evidence ari kuita kufungira indotori neproof ino yekutoti yatanga kuzvitaura ka hazvizonatsonakidza anditi but tichazvitaura because tichange tichiita chinonzi chifumuro ku our Facebook page rakanzi Saint TV. So go and like and follow because anytime togona ngoti chifumuro ningi maanoni machi ma celebrities ese koko tine chikudzai nyaya dzavo chaidzo ne evidence ne proof yacho nekuti izvi manzwa so let's go and like and follow our Facebook page nyaya iri kunetsa pakati sorry handisida kutaura zvaSoja Love ndosaka ndanga ndisingada kutaura nyaya idzodzi because I respect chibaba zvakanyanya nditi evidence andimoiziva zvakamboita Soja Love paya kuSouth Africa atadza Soja Love anga ari munhu anga achidzimbikana no matter how hard he was trying to entertain vana veZimbabwe handiti but munhu anga achirwara wazukuru airwara handiti so taifana kunzwisisa kumunzwisisawo vanhu taingozomanya kuti madrugs chichi but anga ane condition handiti anga inayo urwere hwanga anawo so evidence akazomanyirirawo kutaurawo zvisizvo ndinofara noti akazoapologize but maititi vanenge vakutora advantage yazita raSoja Love kuti vatrige hondo nekutsvaga support yachibaba iwe ichivasapota but hazvinzwaro mastreets esocial media. Let's leave Soja Love kana vachida kurovana ka ndiri kutofunga kuti titotaura nemasponsors kuti aiwa ka evidence namaititi titsvage magloves eboxing anditi eboxing vamborovana anditi vamborovana vasikana vairi ava because vanenge vari kutoda nezveumwe uye kuti pamba pauyu pamba pa aiwa tiri kuda kumbotsvaga regai ndimbozotaura nevakomana vanogona kuti support kuti sponsor ipapo vamboita zvibhakera but todaita chifumuro tuwa vakaramba achitaura yep mastreets esocial media tichange tichiita chifumuro nyaya yamaititi naOB natiri kuiziva tine proof kuti vakarambana manaijimba wandoto nemunhu ari padhuze naOB ndotori naye panapa andori neinformation izere kuibuland wake wekuti ane mhuri here kana kuti haana kuSouth Africa kutoti muzulu kuna point waanogara kune mukadzi here kana kuti hakuna nyaya dzacho dzese tinadzo evidence iwo futi zvako zvinyawu zvimpada usati waenda kuSouth Africa zvawakasiya waita tinazvo ngatimbomira ipapo. So kana muchida kuti tiite chifumuro ngataura nemumacomments kuti munoti kudii nenyaya yechifumuro. From Uncle Sandy, only Zimbabwean uncle. Parizvo ndobva ndati much love.